vanetsotsi Emerson uri geva takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha tiri kutongwa yewe nasi mamukasei kuri mangwanani kudai 1:07 yekuseni ndinokumbiravo kubvunza imi munoziva dzimwe ndimi dzedzimwe nyika mundibvunziravo shoko iri. Nyika pasi rose kune chikoro here chinodzidzisa munhu kuti aveshe? Kune chikoro here chinodzidzisa munhu kuti ave kansela? Kune chikoro here chinodzidzisa munhu kuti ave MP? Kune chikoro here chinodzidzisa munhu kuti ave minista? Kune chikoro here chokudzidzira kuti uve purezidende? Muchandiregerai munoda zvigaro izvozvo, muchandiregerai. Ini ndinoziva kune zvikoro zvinodzidzira munhu, zvinoenda munhu achinodzidzira kuva manager, HR, carpenter, builder, plumber, electrician, nezvimwe zvakadaro zvikadaro. Kwaunobva une chitupa chinenge chakanyorwa kunzi basa rawanga uchiita, chero usingazonyogwi mapassing rate kana mapasiro awaita, asi unenge une chitupa chee chakanyorwa kuti wakaita course yakati. Maongororo andinoita zvinhu ndinoona pakaipisisa zvikoro zvo. Pana vanhu vanotsigira zvakaipa. Chikonzero chaizvozvo mabasa ose andareva achibvunza kuti pane chikoro chekudzidzira, mabasa iwo mukaona anoehwa nesimbi, anoehwa nembavha. Handimboti kukuudzai chokwadi, anoehwa nesimbi, anoehwa nembavha. Zvikuru sei mutarise vanhu vakaita ugweta. Vanhu vakaita ugweta ndo vanoda mabasa akafanana naaya asina chikoro, asi iye une chitupa chakanzi gweta. Handizivi nokusadzidza kana kuti chinoitika chinyi pamagweta, kuziva kana kuti usimbe kana kuti inyaya dzekuti ivo vagara dziri mbavha. Hakuna munhu ungati gweta asiri mbavha. Andinoramba kuti undiudze kuti hausi mbavha, ucharamba kumiririra munhu aita mhosva sezvaiitwa naChinamasa. Chinamasa akapikisana navanhu vachimudza kuti muna vanhu vakafira umu, muno munhu akafa akakandiwa umu neyuti yeZANU. Handivengi, mundiregerere, handivengi, ndiri kutaura zvakaitika. Chinamasa akati hakuna zvinhu zvakadaro, ndiri mugaro wemuno. Chinamasa akanzi raiti chitumirai vanhu, hurumende ngachibvisa achiisa mutemo kuti kutsvagwe munhu anyangarika watinofungidzira kuti wakakandiwa mugwezo. Pakaiswa madhaivhasi akanobudisa vanhu kana ndisingakanganisi vasvika kuma 19, asi Chinamasa anga achipikisa igweta kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Asi iye achinyatsoziva, nokuti vanhu vaiuraya vanhu vachikanda vaidopinda through iye wovati kandai mumvura, mvura inomwiwa navanhu, mvura inoraramisa vanhu. Saka ndinoti kwamuri gweta
asi munhu wokuti mungamupa chigaro asi nokusaziva kuri muvanhu kunze kwangu ina handimo vanhu kusaziva zvakadaro kuri muvanhu unowa wachitouya wakadzidza igweta munoziva here zviri mukati mokudzidzira mamabasa iroro ugweta kuti munhu anenge ane pfungwa dzakaita sei munoziva here musatora gweta mufananidzana nabhiridha kana naani zvake une chitupa chemanagement gweta hafanani nemunhu akadzidzira kutungamirira mumabasa hazvipo munhu uya ndiye akadzidza kurarama navanhu gweta haana kudzidza kurarama akadzidza kuponda nokubira vanhu gweta munhu unogona kutotuma vanhu kundoba kana kupaza bhengi chairo ouya vanhu vaya vadzoka kana vabahwa unenge aripa akamiririra kuvamiririra futi nokuti ndiye muridzi webhizinesi rokubaira saka chizivai kubva nhasi kuti matambudziko enyu anokonzerwa nemwe varidzi vacho vanochema vacho vanotambudzika nokuti ukatarira mukati menyu muna vanhu vanotsigira zvakaipa kuti awane mafufu asi mafufu anowana haamawani everyday paanongozoti aonekwa kuti ava kuchinja pfungwa nevanhu vaya vanga achifamba navo vanobva vamuuraya hapana chimwe chinhu chinoitika kuzvokuurawa chete todzoka muzimbabwe tobva kunyika dzose tarisai vanhu vanga vari nhengo dzezano vari paforefront yamayuth vakafa vangani tarisai vanhu vanga vari paforefront vari vakuru vokumasoja vakafa vangani ende vachiri kungofa tarisai vanhu vanga vari maCIO vafa vangani vaifa sei vaneva vaivurawa nobupenzi vanokuurawa nevakaurawa nobupenzi upenzi hwakavawandira ndo hwakavauraya ende ndo huchingovauraya nanhasi kana ukaita benzi unoramba uri benzi handiti kana uri benzi ndozova mushandishora nokuti pfungwa dzenyu hadzifungi zvakakura zvinongofunga sembavha haafungi kuti ndikabahwa chii chinoitika unongofunga iye kuti I am safe nokuti abva nokuvatungamiriri uko vakati chakumiririra handinoona saka izvozvo zvinoita kuti munhu aite benzi vazhinji vakaunza ngozi mufamily dzavo nokuda kweupenzi handimbotokudza kuti muri mapenzi mufananidzo ndokupai ziyambe ndokupai izaniyo ndokupai uyu wokuenda kuSouth Africa kadzoka achipinda achisungwa iko zvino ari muchitokisi umwe ndouyu anzano aiseenzana naziyambe kuna Mugabe handiti chinonetsa nechokuti ivava vanhu yavandiri kutaura ndivo vanhu vasina pfungwa zvachose ukavatarira magweta unongoona kuti gweta harifungi munhu unonzi gweta chete haafungi anyway kana muchida mutungamiriri ndoda kukuudzai nhasi tsvagai munhu wakaita management kuchikoro kwete gweta handiti nyika dzose paihwa ticha panombotoita rinani pakaihwa ticha but imbochinjai mutsvage munhu wakadzidzira management kuchikoro ane chitupa cheutungamiriri handiti kwete munhu akaita zvemari munhu akaita zvemari haana kunaka imbavha futi kuti muone kuti zvandoreva chii pakaihwa tendai biti pafinance mugore riya
makore emubatanidzwa wemapato emudisenesano zvinhu zvakaita settle down zvakanaka nokuti biti haana kuita zvemari. Biti wanga achingova nepfungwa yekuti vanhu vanofanirwa kudi kurarama zvakafanana, saka akakata nyama kumasoja, akakata each and everything kwazvaiikwa zvisina pundutso, ende vanhu vacho vasina mari yokuzvitenga. Akati vanhu vose ngavararame zvakafanana. Kana ari kuchenda mbuya asingagoni kudya nyama a week iyevo ngasadya nyama that week, ngaadye nyama ruviri pamwedzi nokuti hakuna kwainobva nyama yake. Asi kana munhu wekuchenda mbuya akadya nyama kavhiki kamwe kaviri, iyevo ngaadyevo nyama. Biti ndizvo zvaaivere. Ndoda kuudza chokwadi nokuti biti anga asingazivi kuba, asingazivi zvakanyanya nemari. Nokuti paifanirwa kuisiwa mashakada, but Tsvangirai akaziva kuti mashakada ane chitsotsi chokuziva kuba mari, akati no, mashakada ari so soft panoda biti. No, that was not the point. Point Tsvangirai yaiva pakuti biti haazivi kuba mari, matactics okuba mari. Anongoziva kuti anochengetedza zvinhu zvakafanana, anopa vanhu ratio yakafanana. Kwete kuti biti aiva hashi kana kuti mashakada anga ari weak. No, it was a point. Raiva shoko rechikuru rakapindiwa naTsvangirai, vanhu mukatenda. Asi point yaTsvangirai yaiva kuti uyu imbavha anoziva maloopholes ose ekuba nawo mari. Saka zvose zvamunoita tarisai ramangwana. Imimi mamuri ipapo unogona kutungamirira chero pawaihwa. Asi dambudziko rohubenzi rokuti nhengi ngaatungamirire ndiye akamboita sei kanti? Munohwei pari? Ndakambobvunza kuti munopinda here mumwoyo womunhu munonyatsotsvaga, saka muchindi kana kuti mongoiti mune zvinokutumai zviri secret. Ndakambozvitaura pakaihwa munhanga, pakabviswa mugabe, ndikati guys, muchachema. Vanhu ava vane trick yavakaita pavakakomboza system yekuti munofanirwa kutambura mugozotumwa moshandiswa kuita zvakaipa nokuti mune matambura. Munocreategwa nhamo, munhu wacho uya futi mangwana wokushandisa. Saka chavakadzidza, chavakaita pavakauraya vana Chitepo vose vaiurawa, right, ndechokuti munhu unomushungurudza kuti umushandise. Iye zvino mukacherechedza zvakanaka zvamunoita imi, zvamunoitisiwa ndezvokushayisiwa mukana wokurarama zvakanaka. Nemagweta enyu amunoti akadzidza, asi haana chaanoziva. Gweta harina munhu pamwoyo, gweta rine mari pamwoyo. Unoda kuonekwa ari iye anofamba anorarama zvakanaka. Saka chizivai kubva nhasi kuti kwamunoenda imimi vana venyu havatenderi kutungamirira. Iye zvino mose morova mavoko muchiti Govea aende pachigaro choutungamiriri. Govea is the same person akaisa mitemo yose yokuurawa kwavanhu. Govea is the same person nhasi anouraya vanhu naMnangagwa. Asi Mnangagwa chete chinoitika hamuna ziso romweya, munonyebegwa nevava vanotenga uprofita un'anga vachikuudzai nhema, kwasara 2 days, kwasara 1 month, vose vaprofita venyu vanokuudzai nhema. Hapana chokwadi. Vanhu ava vari kuchinjana nyika kusvika yaenda kuvana vavo. Yakataurwa naMugabe kuti tiri kuda one party state. Nyika inotongwa nebato 1 chete kuitira kuti vana vavo vagotonga. Handiti
Havadi kuti vana vavo vazotonga, vanoda kuti vana vavo vagotonga, nokuti kutonga kunoryisa, kunonakidza, unongofa uchitonga. Handiti saka chizivai kuti zvamunoita vana vamwe vana vanozi vana maprofiti wati muchitsigira vana Kevin3. This is the system yekuti kuende ku-one party state. Handiti munoramba zvinoitwa nana Mahere. Vana Mahere vakadziverenga vakaona kuti kuri kuendwa ku-one party state, so that iye haachazotongi. Kuda kutonga kuti ujoine party iri kutonga. Uye one party state haibvumi chimwe chipoka chinoungana apa chiti chinoipikisa. Pasina election zvinorengwa nana Muziyambe kuti kuma-election anopedza mari. Is it not the way of going to one party state? Handiti munozviona? Ivo vongoramba vachichinjana sezvavakaita kuzeki kuisa vana vavo chete. Hakuna munhu ari kuzeki asi related kumunhu uri muZanu PF minister, minister, vice president or the president. Ndio vanhu vane hama nevana vavo vari kuzeki vanofambisa sarudzo. Saka nokubona kuti zvinhu zviri kuenda zvirema vakati nyaya yedu one party state Kevin3 ngaishande. President osarudzwa neparliament. Maparliamentary makanselors osarudzwa nepofu. Muri kubvisiwa pamasimba zvishoma nezvishoma kuendwa ku-one party state ndo kuri kuendwa zvavakabvumirana. Iye ugovheya uyo wamunoti govheya uchiwa utere zvinotaura mwana womukoma wake uyu TF Chiwenga. Anokuudzai zviri pachena asi hamuzviteereri nokuti munofunga kuti uyu anovenga uyu. No, hapana, anenge tikuudza chokwadi. Nokuti zvavanotaura ari kokoko uyu somunhu waMwari anouyawo kuudzai nokuti une chinomufosa kuti ataure chaasingadi kuti chiitiwe kuvanhu. Umwana wake fanga kuzotongawo asi anoona kuri kufungira zviri kumberi kuti iye vanoramba vangotonga voga sei. Why vachida kuita one party state? Why? Hondo havana kuigwa voga sei? Saka chizivai kubva nhasi pasi rose maZimbabwe ose kuti hapana kwamunoenda makazvitanga nemafuta enyu.